Enmozitha, the serial killer Okuguruwe, is turned into a celebrity overnight. There's a video that is circulating on social media. Yeah, Harare Times. Vayenda achi explainer how he killed people and how he would instill fear in them by giving them a side look, bombastic eye, but you find people laughing at that. Like, guys, really now? This guy is now a celebrity. Why? Why are we even giving him the attention? And we decided to ignore that story because we knew kuti pane vanhu vakatoshaika, pane mhuri dziri kuchema, but now aiwa yatongova content, vanhu vakutonakirwa naye. He is now a creator. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Munani batanga utochikanya fumuna kwani zwanda yanta batanga kuchika kuti ana sekuru mana batanga pinda fiara sekuru mana bata sekuru manichike ndo mapote. Guys, zvinhu zvacho zvinotyisa, zvinosemesa, zvinoida kuti tivewo nehunhu, tive vanhu, chiko chiri kuitika. A brief background kune vasingazivi nyaya iyi. 2 weeks ago pane mukomana anonzi Enmozitha iyeyu aigara kuGuruve, ari kuti iye vanhu vekumba kwavo kunyanya tete vake vaifarira kumutaura, so he decided to make sure kuti havazofi vakamutaura zvakare. Akabva vapindira musha wese, akauraya vanhu 5 vaiva mumba imomo. After that akabva atiza kusvikira masoja atozoita kudeploya kuGuruve kunomutsvaga ndokubva vamubata. When he was captured yaitova nyaya yekutoshandisa force nekuti munhu wacho aitoita kutiza chikopokopo. Akatosvika pakupfurwa gumbo ari pakati pekutiza, so iko zvino akabatwa ndokuendeswa kuchipatara uko kwaari kuwana medical attention kuti gumbo racho ridzokedzane vagokwanisa kumanya naye kumakotsi vachizosvika pakumutonga. When he was captured as well, akatanga kutaura achizviita kunge benzi, vanhu vachibva vatoona kuti aiwa maybe ane mental illness or he is pretending to be a mental case kuitira kuti agoburitsiwa agonzi anonida medical care or something like that, kuti asasevhe makore akawanda mujere. Ingoriwo assumption iri kuitwa nevanhu kuti hunhu hwake hune kakupenga mukati. But anyway, in all that, ari kuchipatara kwaari. It seems as if vaenda kunomuita interview, but vachimubvunza kuti wakazviita sei, unozviitire and all that, achi-explaina maexplainero ari kuita, aiwa vanhu vari kunzwa kufara, and he is turning into a celebrity. How do you go there and interview a serial killer and motowana zvichinakidza zvinhu zvaari kutaura? Yuma yenyu ndoiitya ini, ndinoitya yuma yenyu. Kuna vamwe mai vari kungosekenyeka, zviri kumupasa manyemwe. Kutaura kwacho kwatova nemanyawi nekuda kwenzenza iri kungozhinyira nyaya dzisingasekesi. Nai, vanhu vari kunyatsosekerera zvinhu zvisina basa zvakadaro. Imhondi munhu uyu. Vanhu vakatofirwa nehama dzavo. Yet you go there to take an interview and you publish that interview muchisekererana nemhondi. What is that? Hatisina uno naimi. Chiko chakadaro. Toda kumbobvunza kune vakainterviewa ava nevari kunyanyisa kusekenyeka kuti vari mai vako vakadimburwa musoro, vari vaningina vako musha wese ukavharwa. Can you still find the courage to just go there and laugh? You're giggling the entire time. Vachangosara zvekungoi kubva kuserial killer kuenda kucelebrity. Vanhu vanongonakirwa nezvinhu zvisina basa sezvakambotaurwa kumasure naAlbert Einstein akati, I fear the day when technology will surpass humanity. The world will have a generation of idiots. Can someone tell me what is funny? Taking pictures like he's a celebrity. Zimbabweans aiwa miswai, aiwa miswai zvachose. Murume uyu akashungurudza vanhu kuGuruve uko. People are traumatized. Yet you find this video is funny.
Murume uyu appeared in court from his hospital bed nekuti gumbo rake mamvembe chaiwo, and he was remanded in custody. Ari pambedha ipapo akachengetwa namapurisa. Regai tingoverenga macounts ake ezvinhu zvaakaita. Maybe you can understand the intensity of giggling and laughing on this video. Maybe mga understand kuti sei tichifeel this way, or maybe we are overreacting handizive zvangu. But this is me thinking kuti pane mwana atoluza mubereki wake, pane mubereki atoluza mwana wake pazvinhu zvaitika izvi, pane misha yatovhagwa panyaya idzi. Ane 12 counts dzekuuraya. Apedza ipapo aitobata chibharo futi zvakare. Imikani muri kunzwisisa here zviri kuitika apa? So animal zvitsva 33 or 32 from Veremu village, Chief Chipupiro Guruve, ari under police guard sezvatataura zviya kuHarare hospital. Akanze ariko until 19 January. Maybe anenge akufila zviri nani, anogona kuzondoapia ariko koti koko. Nyaya yacho yototanga kupinda mudare zvakasimbisisa. The court yakanzwa kuti this man has been accused of 12 counts dzekuuraya, also charged nekubata chibharo and attempted. Muri ku understand? Attempted murder. 12 counts, guys. 12. Murume uyu aishandisa wide range yemaweapon. Muri kunzwa here? Aishandisa waya kusunga vanhu kusvika munhu anyarara kuti zi. Aishandisa shoeless. Nyaya shoeless inondityisa. Aishandisa mapanga. Aishandisa mabhemba emashurugu aya. Aishandisa maspie. Poison. Zvese izvi aizvishandisa murume uyu. Kana afunga abatwa nemweya wake, aishandisa chero chaakwana. Handitika timeline yemaattacks aya kubva 2024 ndo pakatanga first report yakabva kuNyakapopo area. 2025 March 6 pane mukadzi akaurawa kuRangwane village. October 2025 umwe mudzimai zvakare akaurawa kuMvurwi. November 2025 3 people vakaurawa, home invasion Nyakapopo. December 11 2025 5 relatives vese vakaurawa kuOna farm. Muri kunzwa vanhu vakaurawa. Munhu anovenga madzimai zvakanyanyisa, anoda kuvapedza vose, anotanga vabata chibharo ouraya. Then isusu tinowana humor, towana simba rekuenda kunointerviewa munhu akadaro, totosekerera kana achiti explainera kuti akauraya sei. The more we laugh about it, the more it means nothing. Has to understand the intensity of zvaaita. Nekuti isusu tiripo tiri macheerleader, we look like we are standing with him. No. Manetizens ane mixed feelings. Vamwe vari kuti CID yanga yatonetawo nekutsvaka mhondi, saka vakungosundira vamwe vese vakaurawa kunana Mvurwi uku vakungoisa pamurume uyu. Ko kana asiriye, ko kana yanga iri syndicate iri kuoperate in this area, ko kana iye akangouraya vanhu 5 chete, ko vamwe avo. Kungoti animal zvitsva wacho ari kutaurawo dzakawanda dzaakatsikisa. Semunhu awana spotlight, semunhu awana attention, anenge akakura asina chero. So akuburitsa imwe information yakawanda. Vamwe vari kukavasuggesta bail yekuti mukomana ari kunzi remanded up to 19 kwaana kumboapply bail here. Vamwe vachiti aiwa flight risk nekuti mukomana uyu akagara mumamountains for a very long time achitiza. So kungomupa bail hazviti. Uye guys, kana munhu auraya vanhu ouya otaura testimony yake pahospital bed kuti ndakavauraya ndichivacheka, aiwa adi bail zvanopedza vanhu vese. Just to ask Guruve, kwakashaya varume here vakaita kana 4 kana 5 chaivo kubata this guy before he killed those people. Really, all those villages hamuna vakomana here kana machinda chaivo. Muvillage moita mhondi yatotoziva ichiuraya vanhu, in and out kudaro, varume nemajaya varimo. Hai man, wake up vanhu vakatofa. Imagine 12 people. Village ina sabhuku kusvika kuna mambo. Chiko chiri kuitika kuti hatichisina vanhurume here. Kare kwavana machinda toti kudikwa hakuchina varume here. Anyway guys, unenge uchidhila nemhondi pamwe unenge usingatofungira ari munhu awakakura naye muarea, ungange uchimboziva kuti ndiye zvinhu zvacho zvakaoma. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, subscribe and share kune vaya vanofarira manovels manyaya. The novel narrative tiriko takakumirirai.